Ndakakwirira dare pamusoro patapiwa Nashe aidana naNancy Jackson. Ndakabva kubasa kuKuwait ndisiri muZimbabwe. Pandakauya ndakasvika pamba ndozvandakazoona nameseji zvese nemapictures ndinazvo wese kuti vanhu idanana. Ndakatosvika mukadzi atoni pamwiri patapiwa Nashe. Patapiwa Nashe. Chokwadi. Tapiwa Nashe. Mambo. Zvikunzi wakatora mukadzi waLameki waClever. Ndizvo zvakaitika. Ndizvo zvakaitika. Waizviziva here kuti mukadzi waClever? Ndaisazviziva. Waisazviziva? Hongu. Wakamutorepi? Takasangana munzvimbo dzekutandarira kumashops kwanzirichino. Nancy Jackson. Clever murume wako ndopi? Ndeupi? Ko uyu Tapiwa Nashe chichawo? Angava murume wangu wechipiri. Angava wechipiri. Unotaurawo mama. Unotaura kuti chii? Anozoripa sei iyo kumba kwedu asina chaakabvisa. Anozoripa wese iyo kumuhurira kwaunaizivu iye wacho aingoitawo sechikomba kozi haana chaakabvisa. Enda inoshezoda mirore kumba kwenyu. Pamusoro yedare. Pamusoro yemama. Ndauya nenyaya yakamhangarwa naClever Lamek Sunday. Achimhangarira Tapiwa Nashe Nuwe. Uyezve achimhangarira Nancy Jackson. Iri nhau yekuti Tapiwa Nashe Nuwe akatora mudzimai waClever Lamek Sunday anonzi Nancy Jackson. Ndonhau yandauya nayo kudare. Ndichakumbirawo Clever Lamek Sunday simudze ruoko rwerudyi wakagara paugere ipapo tedzera zvandakutaura mumashure. Ini Clever Lamek Sunday. Ini Clever Lamek Sunday. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Tinotendese ruoko basi. Ndokumbirawo Tapiwa Nashe Nuwe naNancy mosimudza maoko enyu erudyi pamwe chete. Pandichati Tapiwa Nashe Nuwe, Nancy unotaura zita rako. Ini Tapiwa Nashe Nuwe. Ini Tapiwa Nashe Nuwe. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvese zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Chiise maoko basi. Clever Lamek Sunday. Ndokumbira kuti uzivisewo dare muchidimbu wakagara pasi. Chasakisa kuti umhangarire Tapiwa Nashe naNancy Jackson. Pamusoro mama. Ndakakwirira dare pamusoro patapiwa Nashe aidana naNancy Jackson. Ndakabva kubasa kuKuwait ndisiri muZimbabwe. Pandakauya ndakasvika pamba ndozvandakazoona nameseji zvese nemapictures ndinazvo wese kuti vanhu idanana. Ndakatosvika mukadzi atoni pamwiri patapiwa Nashe. Patapiwa Nashe. Chokwadi. Tapiwa Nashe. Mambo. Zvikunzi wakatora mukadzi waLameki waClever. Ndizvo zvakaitika. Ndizvo zvakaitika. Waizviziva here kuti mukadzi waClever? Ndaisazviziva. Waisazviziva? Hongu. Wakamutorepi? Takasangana munzvimbo dzekutandarira kumashops kwanzirichino. Kubva ndirini? Takada kutanga kudanana musi wa7 June 2025. 27 June 2025. 7 June 2025. Alright. Nancy Jackson. Ma. Clever murume wako ndopi? Ndeupi? Ko uyu Tapiwa Nashe chichawo? Angava murume wangu wechipiri. Angava wechipiri. Avadare. Makasununguka kubvunza. Tinoziva zvamungade kuziva.
Unaizo watu wangu wafuta bali. Tapiwa na ishi njianga wa mungu wangu zipewa anga hata siya. Mira. Mama siya nakanga kuramba. Wakaramba rini. Na October 2023. Wakarora na guru 2019. Mune wana mesi. 2. Kile wango anzo wandira pa 2023. Pamusoro dai. Taisina kuramba. November 2023, 27 November. Ndopataka kwenda ndege ndidzokera kubasa. Yakatomuperekedza kuairport nambeni dzimwe hama nemashamwari. Atinandokuita tamborambana pano patakamborambana. Ndobva kubasa 2023. Basa ndakaenda contract inotaura kuti 2 years but murumu ndakamudza ndikati nemhuri. Ndobva ndakwanisa kupa 2 years anogara kubasa. Tokupa gore 2 months 6 months muchuza kuti unodzoka baba. Saka ndakadzoka manje ndobva ndakasvika mukadzi akutodana nevati atinobvira tamborambana. Saka zvaari kutaura zvokuti makanga marambana ndizvo musoro wake. Manyepo ndopfumbura pamberi pedare. Hama dzose dziri kudzinopupurira. Makamusiya ari pamba penyu. Chokwadi. Mamuwana ari pamba penyu. Chokwadi. Iwe Tapiwa pawakanyika musikana nenzuri akambotaurira zvatezvei. Akanditaurira akati ndakamboroorwa takasiyana. Akakutaura kuti ndakamboroorwa. Hongu. Wati makasangana musi wani? 7 June 2025 gore rino iri. Samutaura kuti mwangu rine 2 months yamutidana. Adzisati dzatombokwana ndofunga. Clever. Wakadzoka wakanzwa kuti Tapiwa acho mukadzi wako kunguva yakaita sei? Ndakanzwa kuti 2024 September ndopakatanga kudana navanhu. Ava vavira. Iwe wakazvinzwa nani? Aiwa, ndati wakanzwa nani? Shamwari yavo vanonzi Maimaka. Shamwari yadzimai vako. Exactly wacho vanga vari munyaya. Ndo vakanga vari munyaya pakati. Chokwadi. Pakuroora kwawakaita. Ava pakudana kwaita ava vavira. Ndo vakatambiswa naTapiwa kuti vataure naye. Chokwadi. Chokwadi. Zvokuti rimwe ramazuva ndakazobvunza mukadzi wangu kuti makatanga kudana nazvaita sei. Zvikanzi ndandina Maimaka. Taenda kwamvherichena pamagames. Ndadyiwa mari. Maimaka ndovaiziva nemunhu uyu. Saka kutamba kwataita kuti vakapesera chienda kwamvherichena kwekwe. Then musi wakadyiwa mari. Tapiwa akabvisa $60 kupa avo. Tichidzokera mutambo futi game. I think panyaya $60 iye yazopera. Yoenda refunding manje kuzota sei? Sodana. Tuwenenzi. Chii chakaita kuti uzosvika pakudanana naTapiwa iwe uchiziva kuti murume wako abuda aenda kubasa. Ini ndaigarisana nemunhu wangu zvakanaka kumashure kweso. Tobva tanetsana takatanga nenhau yemudzimu. Nawechi? Yemudzimu. Kozi ini ndairwara kumashure kweso, ndairwara musana nemakumbo. Saka tatanga kutofamba tichitese ini naiwe. Kwese kwataifamba taingonzi mukadzi wenyu pane zviripo zvoda kugadziswa chichi. Saka iye aibva azotora zvinhu zvezviyo oendawo kwaienda kutanga kunza hazvisirizvo. Saka akabva asvika pakudzokera kunze kwenyika. Pakangoramba tichitaura taiti nhasi takanetsana. Mangwana towirana, mangwana tikanetsana, mangwana towirana. Nevanhu vatinogara navo munharaunda vaimuudza, vaimufonera vachimuudza kuti mukadzi wako zvazodai. Saka uyo akabva anditi inini kuramba ndichidanana neiwe handichakwanisi. Iwe uchiita zvelife yako, ini ndoita zvelife yangu. Vana towirana kuti tochengeta sei. Akazvitaura ari kupi izvozvo? Ari kunze kwenyika. Taitotaura tese pafoni. Iwe une hama yako here wakamboudza nenhau yemudzimu wauri kutaura wamainetsana? Varipo. Vakati kudini nyaya yemudzimu? Vakati isusu izvozvo hatizvizivi kana uri mudzimu uchauya kuno kumusha. Ko message yekunzi achabuda tosangana une hama yako akaudza message yacho nayo. Vanhu ndakavaudza kubva vati ujaira ane ndo zvinongoita murume wako here, pese munogara muchinetsana muchingorambana muchidzokerana, saka iwe uchingojaira kuti ndozviripo. Saka inini manje saka kunzi jaira kurawo kuti unzi gara. Zvainzi gara but uripo. Kwandiri nini zvaindiremera kozi everyday aindisira mamessage achindiudza kuti iwewe nenzi asati aenda uko watiwo makarambana asati aenda pekutanga ezvezvo wakutaura wakuti akakuramba ari kunzi ayo ari kunzi akandiramba asati wataura iwe ukati makarambana achiri muno kuda kutsanangura andapindura pandati wati akakuramba asati aenda ndozvawakotaura kumashuroko ndizvozvo
asi apa wakuti akakuramba ari kunze ayo asati aenda tainetsana nenhau yemusikana wake waidanana naatoatorwisana yemusikana achienda takanetsana maiedzana aenda ikoko ofa tanga kuwirirana adzoka ari kunze tozanetsana nenzi kongo akasudza huoko wati uda kutaura chokwadi pamberi pane kutaura chokwadi une hama yako here kwaakakuramba handiti akakuramba ripo hama dzako dzakaziva kuti warambwa gubhuro racho wakapiwa haana kundipa kozakasi asi ane hama dzangu dzaakaudza kuti kuzovati akakuramba asati aenda hama yako inoziva kuti wakaramba wewo ndeipiri pano une hama dzawainadzira kabanozvizi tete ndevapo akambokutaurira here kuti ndarambwa pamusoro ndini vana ndofunga ichanga kugara naurana kwavo kwese ndofunga kuti uya kuno kudomboshava nhasi mutotanga nhasi nenhau dzavo ini kuti ndinyatsoziva kuti vana vainetsana murume ndiakambondifonera akati inini tete asi kugarisana zvakanaka nemuzukuru wenyu nenhau yemudzimu ini ndikati kana uri mudzimu munomuunza kumba kwangu ndini baba wacho ndini amai acho baba wake naamai akahana ndini totori baba wacho naamai ai kuti unyatsogadzisa chi nhau yacho uyu murume ndobva angoenda kubva 23 kusvika nhasi ndokubvunza nawe kuti mwana wenyu arambwa yaari kutaura kuti iye mukadzi akazondifonera achiti tete ndikunetsana napashedzini vari kundita nzizvozvi iwe chiita ikoko zvaunoita sei zvaunozviitira wegani inodatiko saka iwo zvacho zvaunozviitira zvacho zvei iwe uri pamba ipapo ndopakandita ari kungonditi chichizviitira zvinhu zvako wegani ndopatakamuvirirewo pakadaro kusvikira imimi maigara kupi nemudzimai yavo taigara pamukwesha pamukwesha apa pamakefs apa muchigara papari papo pamba pabhigi mukwesha pasabuku pari pamba pani tailoja ipapo mailoja ipapo ezvinezvi musikana urugara kupi iwe nenzi ndiri kumba kwababa iye ndiakandibvisa kupi ndiri kumba kwababa kugoromonzi paakadzoka kubva kukwete akakuona uchigara papi akandiona ndichigara muwani room ndabuda mumba machaigara chese ndachigara ipapo pamukwesha kanya ndakugara muwani room wakanga wabudirei imba mamaigara kusiyana kwatanga tichaita rendi ndandakutadza kuibata vandapinda muwani ndizvo here zvekutaurwa izvo musoro imambo ndeimwe nyaya yandandasiya ini nemukadzi wangu taigara 2 rooms tatine property yakawanda mukadzi wangu akati handizive kuti kutengesa kana kuti kupa property yese kana kunatapiwa imba yese yakasara yaempty pandakadzoka ndakasvikira muwani room mune bed isina matress nemaplate anga ari pakona tichibva mu2 rooms zvinozivikanwa nemusha wese tasinosiyana pandakadzoka ndomumba mandakasvikira asi property yese yakaenda kune murume uyu handizive kuti tapiwa unogara kupiwo ndinogara village mazimbiro sanduka waigara nanenzi ikoko handina kumbogara nanenzi vanokupirwa kugara nanenzi handina kumbogara ndagara naye asi kudanana mamidana naye hongu uchiziva kuti mudzimai wamunhu handida ndisingazvizivi ndakutaura ukati akakuudza vanhu kuti ndandakaroorwa akati ndandakaroorwa ndikasiyana naye handina kuziva kuti kuroorwa kwaanga akaita haana kusiyana nemurume iwewo nemukadzi here hongu ari kupi mudzimai wako ari kumapeto saka uninhikiri nenza nenhupi yako haana saka waidei kuna nenziwo kana wanga nemudzimai wako waita chipfambi taidanana unoti waita chipfambi waidei ndomubvunzo wangu waidei kuna nenziwo wanga nemukadzi wako ndaingomuda semudzimai waingomuda semudzimai hongu udabarika udabarika here aiwa handisi kurida hausi kurida hongu saka nenzi hausi kumudawo zvakapfuura waingoda kupunza imba yake zvakapfuura ndazoziva kuti kune ane wanano yaanayo ichiri kurarama nenzi kudzwa zvitorana tapiwa unoti kudii nazvo tenderana nazvo tenderana nazvo kuti chii zvichakasiyana kozi ndandakamunyepera
asi kwamusiri kunyepa. Kunyepera kusiri kunyepa. Nenzi, wakatarisana namama, uite zvaukuita usipo, gara mushe, wotaura zvaurikubvunza. Ndiwe wakanyepera murume wako ukanyepera chikomba chako. Murume handambomunyepera. Uri kunyeperera kuti akakuramba yasango. Aiwa, angakandiramba mama. Chakataramba. Kugara mama ramba Andiramba obva watonditi ita zvelife yako. Ndoda kuti ko vana ndovachengeta sei obva ndititengesa zvinhu zvauinazvo kuti wane start. Ndopa ndakatengesa property. Property yacho yakuti ndakatengesera uko achizvese zvandakatengesa ipo. Saka pane imwe wakatotengesera Tapiwa? Uchidya wakatengesera Tapiwa? Wakaenda wardrobe nechain asi handisiri ndakaenda nazvo. Mudzimai waTapiwa unoziva izvozvo? Aiwa. Kuti aiwa chii naive Tapiwa? Ndinoda kuti apindure mubvunzo wamamubvunza kuti uri kuzviziva here kuti uri kuzviziva here kana kuti aiwa. Anofanira kuti ndine property yanenzi. Nenzouya nani pano? Natete. Kwaive Tapiwa? Ndauya nehanzvadzi dzangu 2 nemunin'ina wangu 1 nemudzimai wangu nanamama vangu 2. Vese munogara Mazimbiru? Tese tinogara Mazimbiru. Vana mama vanogara nzvimbo yeSalimugabe. Iyo Lameko wakaroora here? Kumhanyira kudairira mberi. Ndakasanda kusapfuma mama wangu. Asi kwamusiri kudaira. Pandakauya tikataura titone program yozototi ngadai ndisina kuzosangana ndatakasangana ngadai ndakapedza. Ino weakness yevanhu vese vaitozoti mari yavepo zvinhu zvaivepo vatori. Iyo Lameko waya nani? Ndina mukoma wangu avo, mutana wangu na teta na sisi. Une mama. Aiya, vanonyanya kura zvakadii? Utano ndikuya yapa. Wechitumbi uya. Pa 2019 pane chawakambonobvisa vana ati zvako? Ngavanga ndisati. Wewe ndutaura newe. Nyarare. Matete. Mwana wenyu inzenza uyu. Manzwa zvandikutaura? Ndati mwana wenyu inzenza uyu. Haana imba yaanogara. Unogara imba ipi uchiita zvinhu zvakadai? Mamudzi waitaura kuti ndanda nevarume vangu 2. Mazvinzwa here? Ndozvamunoita here kwenyu? Iwe Tapiwa wakaroora? Hongu. Wakaroora ku? Lower Gweru. Wakabvisei? Ndakabvisa zvekuti twandasara natwo tushoma shoma ndakabvisa tongoti almost zvese. Almost zvese? Hongu. Saka sei usingakoshese mukadzi wako uchiti wakunotsvaka wangu? Hakwe kuri kungopupuritswawo nemhepo. Saka zvazvadai itodii paya? Ngatonzwa kwamuri changamiri. Andokupa madzimai ako ese ari 2. Mudzimai wako mukuru nemudzimai wako mudiki otora. Tuweka murume chaiye anotora vakadzi vese kana chipunza dzevamwe. Chikuita nei? Hando watoda kunzwa nini? Kutora madzimai ako ese ari 2. Kuzama. Wada kwaziwa namai. Unyazo watarisa udodo vati kudii. Ndakamira mhinduro kubva kwauri. Handigoni kuramba mutongo wedare. Agona kuramba kasa usungirira mambo kuti ndinotambira vakadzi vangu 2. Mambo zvawada kuzwa. Uri kuvada here madzimai avo? Hati zvezvo waziva kuti anga ari mudzimai wemunhu? Hongu. Uchiri kumuda here munenzi wako? Kwete. Hauchamuda nemhaka yei? Ndane chokwadi chekuti
ane murume wake. Asi dai asina murume. Sematangiro atakaita hapana chaigona kundichinjisa kumuda, nekuti ndakamuda asina murume wake. Hazvizoiti kuti nditi handichamude kana chiri chokwadi chekuti iwe unoitei muupenyu? ndinodrive mataxi. Kupi? ndoshandira Borodeo area. Wadzimai wako vanoitei? vanochengeta vana pamba. Cleve, Mambo. hero shoko rawabata waona kuti vadzimai vako vane chikomba mavarume vaviri pamudzimai mumwe chete. Zvakangooma mambo wangu nekuti makatarisa machengetero anoita mukadzi wangu marongero ataita even pamwedzi kwega I think hakuna murume mebva anogona kuita zvandaita kuti ini each and every month ndaipa mukadzi wangu $450 US ndichimupa ndichiti iwe honye ini ndiri kure iwe ndosara nevanhu business watabvakuda kuita pamari iyoyo chitombeta kuti rarama uriko ini ndichidzoka kumba asi makatarisa nezvozvo nditone vamwe zvavo vasikakira daro mashura tone nyaya dzekutoti vakutodawo mari pandakavakati mukadzi chakatipereta mari saka tauda mari kubva kwamuri tikati mari iwe unobhadhara mari yakakwerera vanadzimai vako waivandira pai ndo zvandakazoda ai handikwanisi kuti kwasogara mari iyoyo saka mene mashoko aizotaurikawo vakazotaurawo kuva vakanyasvika asi mukadzi nevana naive chokwadi kuti waitumirwa $450 every month. Saka waitumirwa chii? aitumira 250 yaitouya hayo 250. asi paiuya iye ndiaironga kuti inoshandei. Ma 450 aitumira zveapo neapo. Apo neapo yaitouya hayo 450 yaito kana 250. Asi iye ndiaironga kuti inoshandei. Mbobvunza madzimai ari munomaya kuti vangani vari kupiwa $250 pamwedzi nevarume vavo. Vabvunze. Ana mai bairai muri kuzipiwa here ma250 vari kuvapiwa ma250 acho ndo vari kutoti haishoma havasi kuona kukosha kwacho. Mari aiuya but handisina rugare. Hausina rugare saka wasunungurwa ka usina rugare wochiita hako ruva renyika anenge angokuda wanongokutora. Taichokwadi. Panzvimbo yekuti ukuti sori murume wangu uri kutowedzera kubaya paronda. Handikwanisi kuziva nezvaaindiudza saka handikwanisi kugara nemunhu anoudza izvo. Iwe uri wakamuurira? Ani handambomuurira tanga takaramba. chamusingazivi vanasikana ndechekuti wakangofanana neruva iro. Ruva rine nguva yarinobhluma rigofarirwa nemunhu wese asi rine nguva yarichasvava. Handisi kutaura newe yezvino uri kuganza uchitaura zvaunoda so asi hauna kana makore 10 aunoramba uchiganza zvauri kuita izvi. Yezvino Clever wacho akakusiya tapiwa nacho acho akakusiya mwedzi miviri chaiyo zvese zvinenge zvapera kana makeup yaukaisa kumeso inova kuishaiwa. Ende munovabvunza vacho vari mumagrowth point mwari kuti achechipfambi kuti zviri nyore here zvamunoita izvi. Vakutaura kuti kushinga hapana upenyu apa. Uri kuganza uri muno mudare muno muchirerutsa rurimi rwako zvako kudai. Chitoziva kuti kumberi kwava kuenda kwava nerima. Wokuganzira wewe hapasisina. Iye tapiwa vacho haasina basa newe nekuti chokwadi achibata. Iwe dai nyarara mambo achitaura iwe. Nozviita urumba kwenyu kuri muno. Ndo uno wamunodzidzisa vana here neana mai. Saka imba ipi inogarwa zvinhu zvakadai izvi? Murume wacho anodza anoshusha zvaari ndiye akatotyoka. Zvonzi murume anondishusha ipapa muchingonzwa takagara muno anofanira kuti ndinoshushwa ndiani ipapa. Munhu anopiwa $250 every month anotaura kuti hanzi ishoma. Apa vazhinji vese vari muno havaipiwi havaiwani. Ikoko mama akupiwa mari kwamazosamirana nako kwako akubuda mari. Handina mari yandakambopiwa.
Saka iwewe taura chokwadi kuti iwewe inini ndandiri kahoti bhebhi kainge kagara kasisina murume chete vanangoti rekangotsvaga chero murume ndozvaunotaura uchiita chete. Musoro kana makada kuti ndiwe nemarekodzi ese emari ndatumira zita rake ndinokwanisa kumatora kuwestern union. Kana ndisina kutumira kuwestern union ndatumira tsanga foni yavo. Kana sinotumira tsanga ndatumira mukadzi wako kusvika azochinja akunditi chitumira pafoni yamaimaka indasingazoti ndianga ari munyaya kusvika marekodzi maimaka wacho uri kupa havana kuwe ndokwanisa kuisa marekodzi ese mari hapana pandakatumira mari pasi pe450 hazviti marekodzi ematora ese. Apa matarisira auri kunyatsaita Lameka apa ndeyekuda sei hai ndeyekuda kudzipa ndeyekuda kudzipa matarisira auri kunyatsokuita haana kana upenyu mukati. Tapio une mhosva yakaiyo une mhosva yekubata mukadzi womuridzi. Lameka uda kuripwa chikona Tapio? Tapio ndati ndiri pemombe. Kuna simple. Iwo Tapio unoripa mombe mbiri kuna Lameka. Wanzwa zvandataura? Ndikupa mwedzi 1 wokuripa mombe iyoyo. Handina chandinoda kunzwa kubva kwauri. Uda ndinzwe kwauri uriyo yatiunganidza pano. Dai usina kuti achifambira tiri pano. Uda kutaura kuti chii? Anozoripa sei iyo kumba kwedu asina chaakabvisa. Anozoripa wese kumuhurira kwaona iye wacho aingoita sechikomba kozi haana chaakabvisa ende ainoshedzota ndirore kumba kwenyu. Kana uda kuroora achakazoroora asi ngakuita sezvaingoita ainoshedzota ndirore munhu akamboroora ndozvaaita. iwo munyaya munhu ari kuti mangariro asungiswa iwo rupfakazi chete asungiswa nditapiwa Tapio ndapedza newe unomba mombe mbiri mukati memwedzi ndokuti uzoenda vakadzi vevanhu havabata iwo nemudzimai wako kumba kwako uyu uri kubuda mumba mako uchinotsvaga munhu mukadzi uri mudii. Taura chinzi mutongo wedare ndaunzwa mambo vakadzi vevanhu handibati zvishuwa ndaisaziva kuti mukadzi wemunhu ndosaka ndazvininipisa ndikauya pamberi pebara ruzozvichenesa. Mutongo ndaunzwa asi ndiri kuchema kuti ndirerutsirewo. chema kuna Lameka handikwanise kumurerutsira mambo anonyepa aiziziva kuti mukadzi wangu musi waakatanga kusvika pamba vatimugara kuturumuzwa kuti tanga kutakura propati yangu musha wese wakatomuudza kuti mukadzi wemunhu muri kumboita nezvinhu muchida kutakura zvinhu saka zvokuti aisaziva kuti ndiri mumwanitsi manyepo. Uyu mukadzi womunyaya wenyu mati ndiani? Maimaka ndo vanga maimaka vanga vasingakuudza here kuti mukadzi womunhu? Maimaka havana chavakandidza ndokumbira taura usiku andakafona maita zvenyu regai kundidyira nguva yangu. Iwewe mukati memwedzi unoripa mombe mbiri $1,000 ndapedza mazvita. Website Clever National Nancy website. Clever National Nancy website.